nyika basa rekusika nyika basa rekusika nyika yeAfrica ipi kanzi recreation of Africa nyorera vana vari kumauniversities kuti basa rekusika Africa itsva iyi ndo chinhu chiri kuitika ichi ndimwari unotaura zvinhu nokuchiita handisini ndijehovha. Imbotipewo mashoko. Ndozvakaona kuita kwangu vese ndizvo vese. Vamwe vakapinda nenzeve zvataura, vamwe vakanzwa nenzeve vakaona nemeso nanhasi zvakangodaro. Chakavanzika singakose basa, chakavanzika ibasa rakachengetedzwa basa, rakachengetedzwa basa rekusika Africa tsvene. Vaveseni vave namwari, indina Mwari ndiye anondishandisa. Ndinotaura magamba, norera magamba anozokubatsira mubasa nokusika kwenyika zvaAfrica. Imi ndimi magamba angu ari kundibatsira mukusika nyika zvaAfrica yetu tazadza nyika. Hapana chandingadzidzisa, vese vanoziva. Tiri kudzidzisa mumisangano kwaisesa, handiti? Tiri kuita misangano kwakasiyana siyana tichidzidzisa. Havasi vese vasakwana mukana wokuuya kusangana. Kune vamwe vasiri vesangano renyu asi vanodawo kunzwawo zvamunotaura pa. Hanzichi? Zvamungade kutaura kune vamwe vasiri kusangana. Handina chandingataura, handingati chandingataura chisingazikanwa. Zvinozikanwa zvamungade kuti dzokorora ndezvekuti kudini? Dzokororo ine simba pa. Vese vanozviziva, vese, hapana asingazvizivi. Basa rekudzidza vakapedza. Wakabata basa rakabatwa rikadzidzisa. Part 1, part 2. Part 1. Nepart 2. Zvino part 1 nepart 2. Munokumwa zvimwa. Vanoverenga vachizvinzwira. Baba, saka imimi chikafu chamunofarira kudyawo ndechipi? Chikafu chamunofarira kudya ndechipi, zvekudya zvamunofarira? Todya zvatodya tese tese. Zvamunofarira imi ndezvipi? Kudya chako, hapana chandofarira. Zvese zvino zvamunofarira vamwe zvamunozika ndizvo ndozvo. Handizvo zviyo, mhunga, mafunde, mupunga. Yeah, bambairo. Bambairo. Sweet potato. Kama mukaka. Sorry. Tinodya zvese zvichivanhu. Munofarira traditional food? Tiri vanhu. Ko gore ramakazvarwa mucharirangarira here, baba? Ha? Gore ramakazvarwa mucharirangarira? Watishe? Gore ramakazvarwa mucharirangarira? Ini? Eh. 1918. Handii ndizvo? 1918. October. Vana vamusirwa basi. 18 October. 25 October. 25 October 1918. 25 October 1918. Amen. Ndezvipi zvimwe zvizaruro zvamakaratidzwa naMwari? Zvamuchiri kuyeuka musi varanhasi. Munozviziva mese. Inazvizivi baba. Verenga mabhuku omukuru pati 1 nepati 2 Indizvenyu. Vanozviziva vese, vanozviziva, vanozviziva, hapana asingazviziva. Baba, chizaruro cha1940 chevana vekumayunivhesiti iko zvino chazadzikiswa, munonzwa sei? Wachichi? Chizaruro cha1940 chekutinyorera vana vari kumayunivhesiti chanzi chazadzisika nhasi. Munonzwa sei muchizviona chazadzisika kudani? Haasi nhasi bedzi. Aiwa, zviri kuitika nguva dzose izvi. Zvanzi munonzwa sei muchiona chiri kuzadzisika? Handishamiswe nazvo, kandozviziva. Ndiri mwana waMwari. Ndokushandiswa naMwari. Mwari akushandisa. Vasina Mwari, vese vasina Mwari vakafa. Vese vana Mwari vakafa vachimutswa vapenyu nanhasi. We are marching together. We are marching up to heaven. Tiri kuenda pakuguma kwenyika tiripo. Tichikwira mudenga muna Baba wedu. Amen. Zvino nababa tiri kufamba teseka. Tina Jesu, tina Jesu, tina Mwari Baba, tina Jesu. Kubvira Jesu achiri mukomana kusvika nanhasi. Nyika dzavarungu, nyika dzavanhu, kwese kwese. Ah, ndobasa redu kuti vanhu vaponiswe mukutenda kwavo, vabatwe nomweya vese, vashandiswe nomweya mutsvene vese. Mwari mweya. Kana munhu asina mweya waMwari, haasi wake. Amen. Tati uchiona zvichizadzisika zvakadani, mufaro wako zvisika? Ah, mufaro wakadii uripo sezvauri mamunowo. Ndochokwadi. Amen. Zviri mamuriwo ndozvazviri mandiri, tiri chinhu chimwe chete. Amen. We are all the angels of Africa. Amen. Ndini chief angel yacho. Ndakanzi nyorera vana vari kumauniversities. Izwi raMwari rakati kwandiri pakatanga kunyorwa pamusoro pedenga, Amen. pakanyorwa kunzi Recreation of Africa, ichitaurirwa ninaMwari. Ndichibva ndazoti izvo neiwe chinyorerawo kuvana vari kumauniversities kuti vagozokubatsirawo mubasa rekusiva kwenyika yeAfrica. Ndikazvitanga ndichiri paHoward. Zvirimo mumabhuku okunyorwa kwaPaul Mwazha weAfrica. Kune vana arega munozowana, verengai. Amen. Ah, tinotenda. Ah, Mwari tinaye. Kwazvo. Baba, mhuri yenyu, vana venyu, mune vana vangani? Eh? Vana venyu mune vangani? Ukati kudi? Vana vekubereka. Ukati kudi? Vangani? Ah. Vana vangu kuti vangani? Ah. Ndiwe, ndiwe, ndiwe. Kuda kungozivawo, baba. Ah, munovasiya. Iwe unobvunza vatungamiri vako. Unobvunza vatungamiri vako, mwanangu. 14, 14 basi. Vana vangu vezvo. Ndazvinzwa, baba. Ndanichikumbira kubvunza kuti nderipi vhesi remubhaibheri. ramunofarira kukunda mamwe ese? History sengano nai. Vhesi remubhaibheri. Randodi. Ramunofarira. Recreation of Africa ndo randofarira iroro, recreation of Africa. Nyorera vana vari kumauniversities kuti vagozokubatsira kubasa kushoko nyika yeSouth. Zvino ndinorifarira, saka ndakabva ndazviita, zvikabva zvaita. Munhu angaita chinhu chaasingadi. Chinoita chinhu kuti uchiite kuchida, kuzvembambaira kuida, handizvo? Kude nyama yehuku, kuda nyama yehuku. Kuida. Kuida. Kuda shoko raMwari kuri mweya wacho waMwari uri matiri. Mumwe nomumwe ane Mweya Mutsvene, anodzidziswa noMweya Mutsvene, achizvibiswa noMweya Mutsvene. Zvaanorambidzwa anozvirambidzwa naMweya Mutsvene, achizviregedza, azviite izvozvo, mwanangu. Aiwa, ndazvinzwa baba. Aiwa, toti happy birthday. Maita basa, matibvumidza kuti titaurewo nemi. Nemioga hazvibatsira ndimeke, ndinene zvinondibatsirawo. Tiri chinhu chimwe chete, ine maezi. Kwazvo, ndechinhu chimwe chete. Zvimwe chete, zvitima zvimwe chete, mota dzimwe chete, mabhasikoro mamwe chete. Miti yemitamba mimwe chete, mishuku mimwe chete, michakata mimwe chete. Zvino Mwari chaanoda ndiMwari akazvisika. Aiwa, mazvita. Hanzi mazviita naika. Zvakanaka, hazvadzi zvakanaka, mwana waMwari. Tachikumbira kumbotorwawo mufananidzo nemi tisati taenda. Ah. Torwa picture naika.